Tichkat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkat MTV tinodzifambira. Ondo ingwa haida magondo ari kuva ndiye anonyatsoziya aripo magondo asi andina kuwa ari magondo bisha magondo ari ndaro uyazo awari ndiye anonyatsoziya takakudaidzai last week paine dare ranga rapinda. Dare iroro rikazoonekwa kuti aiwa dare iri harina kutangira pamhuri iyo yakanga yauya chete last week. Idare remumusha menyu rinoda kuti rigadziriswe. Saka nekudaro takati aiwa chidaidzai mhuri kuti mhuri iuye so that dare racho rigadziriswe, musazotemana nematemo nekuti idare rakabva kana kuti raramba richiitika pazviitiko zvemumusha menyu. Ndinodavira kuti mauya mese makakwana semhuri handiti. Ishe magondo mune chekutaura here? Ndimi ishe ikoko. Aiwa ndiyo baitaka. Ndiyo iyi. Yandikwamidza yavo wakanzwa uye pano vamwe vangu vasina kuuya. Oh, okay. Saka ndanda. Asi dzangu dofana nadzo. Yekwarunyanga iyi yakanga akanga aunza nyaya muno muri Gideon adaidza imwe mhuri. Vasiya imwe mhuri. Vakati havakwanisi kuuya hatibatani pamwe chete. But mune vanhu vari kupenga, vari kubudirwa pachezvavo mhuri vakambobhadhara $900 ekuda kudzinga ngozi mumusha here, vakagumidza vadzoserana pachezvavo futi hapari musakupire mukati ngavauye wakakwana. Alright. Samudi moerenga maminutes kandi matongo ndatongopa zvakawanda. Chandingade kutongoza basi kuti mhuri dzenyu ingani baba? Mhuri zedu dzimba zedu 15. Takabvisa mari ingani? Handisi kutaura dzimba dzana baba. Dzimba dzana baba. Baba iwani ndowasara. Andini wakagara pasera. Wakagara pasera. Ndowarunyanga. Ndowarunyanga. Tese tawana. Pamakaya paya hamuna kuya nawo. Wanga wasipo. Wanga wasipo. Asisa mwenda kandowapa. Alright. Saka modzokera kuseri kwechuru handiti. Kana kuti pane briefing yakade kubriefa. Pane angade kubriefa kuno. Wanini wangu walikuwa kusema maamiri akaita yeye. Pana angade kutaura matambudziko amurusangana nawo kuti mambo waziwo. Takazvinzwa izvo tingarambe tiri kuma. Saka vanhu vese muruziya kuti chikonzero chaunza padare rineri handiti. Hamuzuziya. Ndo zvatoti tichiverengai maminutes kuti mutauro kuti yakapinda. Yakapinda musi wa 23 mwedzi wapera. Yaunzwa naRunyanga Gideon akauya nemhuri yanga yakada kutowandawo futi sezvakada kuita zvamakaita. Gideon akati musi wa 14 June gore rineri akadaidzwa kwaMoge
achiti pane mwana ane 12 years ari kubudirwa achipopota. Kana nhasi mhuri iyoyo haipo. Takambouya takamboronga 5 July kuita basa as ne pasmo wakasvika pamba wakapisa imba yangu. Takazobvisa ma900 yekuripa ngozi asi haina kubuda kusvika takadzoserana mari iyoyo. Kuuya kuno takarongerwa nemuzukuru wedu anonzi Dota ndiye atiti tuye kuno nenyaya iyoyo. Saka pane mhuri i1 yakanga isina kuuya kandi 1. Saka mhuri yacho iyo 1 yauya nhasi. Ndoye kwa Morgan. Yes, iriko. Saka moenda kuseri kwechuru kuti muchindorongerwe dare racho kuti rakamira sei. Handiti. Ndiye anyakta. Ndika baba mwana ari ku okay. Ini ndiri kuzosaka kuti nyaya isvike pairi nhasa takaungana semhuri zveshuwa sekutana yakaitwa takaradza kukonana nayo vanhu vakatadza kutedzera zvaitaurwa nechi nemwana ndiri kuvaishaura chi zvaitaura mwana vanhu vaiti kupenga kuita chi kuita mwana zveshuwa ini zvaita mwana ini zvakandikashamadza kusvika ndizokuunganidza vanhu ndikazosaka kuti vanhu vari vaungana tichibatsirana nezvinhu kuita chi mwana zvinhu zvaita mwana ini anombobve ndadi zvaivana mupenyu saka ndakanditaurira vachi vana mukuru nana baba ndunga vanhu vese ndakavataurira vese vakaungana ndikungatitori mumbodzese pane zvikuru vandikatsanangura zvoga kumwana pamuvisa vandozviziva zvakatoya tise mhuri saka ini yakazosaka kuti titavai kudare kuno vanhu vonga kuti mwana wangu arodini ari kupenyu vana vazvibhirivha kuti mwana ari kurwara ende musha wedu chaitora chokwadi wakarema vanhu vakutora advantage yekurwara kuita mwana wangu kugadzisa dambudziko rechi remusha wakusiya nyaya yekurwara kuita mwana wangu inini wada kugadzisa matambudziko avo emumusha iye mwana arwara wakusiya vana basa nazvo saka vanhu vakamhanya kuya kuno nyaya yedu takatanga kuisa kwasabhu tikaendesa kwasha saka takangoita hinga mira takadaro chiti zvataisa kwasha ngatimbogadzise zvimwana tozofambira pamberi nenyaya yedu mwana adini apora asi vanhu vakaramba vari bhizi aende kupi kwasha ndakuramba kwasha ngatimbodakitapisa mwana imbokatanga neizipa vanhu vada kutanga kugadzisa dambudziko remusha vaitedza kugadzisa dambudziko remwana ari kurwara nguva yacho iyoyo mwana ari kunzi ari kurwara nedambudziko remusha saka vanhu vari right varida kuti ngatiendei pamudzi kuti mwana adi aporeka. Saka ndizvozvo mese muri right iwewe chako unenge uri kutarisa mwana wako asi avari kutaura kuti aiwa zviri kukonzerwa nezvemusha ngatichigadzirise chii. Saka ndodaro racho ratauya kuti aiwa chiendai takudaidzai mese kuti chiendai mundonzwe mashoko akaitwa kuseri kwechuru. Makaenda here? Hamuna kuzoenda? Makaenda? Hamuna kukwana. Saka chisimukai moenda kuseri kwechuru modzoka tokontinya tonzwa kuti idambudziko rei riri kubata mwana. Ndo ratiri kuda kuona kuti chikonzero chei mwana ari kudii ari kurwara. Kuseri kwechuru ini ndikufamba handisi kuramba ndikapedza kuzofamba ndikufana kunge zvikuti zvikuita zvichinji handisi kuramba kuseri kwechuru ndikambopedza process nemwana wangu kuseri kuita mwana wangu zviri kumurapisa mwana wangu hangu asandapedza kana kuudzoka ndinozodzwa. Aiwa urunzwa mchinda wakaunza nyaya mudare akaunza nyaya mudare rushandiswa ndichinzwa nyaya yekuti nyaya yakudare yakazi nyaya yaironga semusha ndo iri kurwadza vamwe hazvina kutangira pamwana wako chete vachitaura handiti. Saka iri dare ratiri kuda kuti ribatsire chi mhuri. Iwe kana uchida kuzozvipatsanura padare iroro uzozvipatsanura hako later. But ezvo zvimboendai timboite dare rimwe rechi remhuri.
Okay. Aha. Munonzani baba zita? Ndimi baba Morgan. Morgan. Taura hii. Anonzani mana? Será? Pasmo já. Right, and ndizvo ndosaka tiri kuti ngatichiendei tichindobatsirike panze. Ngatiendei. Simuka inese Munodzoka hatisati rapera. Munodzoka. ndichadzoka mudare Tozopedzesa. dare mashoma nekauya